Tenda president waita kuti tibude mukoma. Tinofara nezvaitika izvi. Tinofara kuzvinzwa nesarwa neFrance ada chichika pakaipa. Mhosva yenyange iriya makapindura. I love it. I love it. Ndakapinda 2022. Ndafara. Anaja wakutaurira pamwe. Muzwa sei nemukoma. Ari kuzwa kufara zvikaite. TFC, theft from motor vehicle. Makapiwa 3 years, 2 months. Nana seva 17 months. 17 months. Muchinzwa kuti makakunda makanzwa sei? Ah, ndakanzwa kufara zvisingaite. Mashoko enyu kune vamwe ndemutumira. Ndekuti ndavasaite zvese zvandakaita inini. Tanga tiri pano aditika vatisiya vabakuburitsa ipa zuva rakakodzera remhemberero rai tasvika panze tonosvika tofara nechi nemhuri dzedu tichipembera kuchi tichitoka kuzere zvakare anditika zvakadii topamba nerugare tachikumbira kubvunza kune audio tachikumbira kubvunza tanzwa kunzi ku female prisons there were only 23 that were released but here it's more than 200 why the margin difference margin iripo yeku female prison kunoenda nekuda kwekuti ko makategories avanenge vachipinda akasetwa mugovernment gazette ndiwo ari panga chikategorisa vane mhosva dzavo maerano nemapandiro akaita kune anonzi specified offences anenge akakomitwa mumwe achinge asingakwani saka ndiwo masarira anenge achiita vamwe kunoku kwanga kwakawanda varume vanga varipo vanga vachine mhosva dzeunlawful entry which is not a specified offence maspecified offences ndiwo anotsanangura akafanana nana murder rape nezesa act iyai ndiwo mamwe acho anga achiita anonzi maspecified saka hakwanisi kunge uchibuda panguva iyoyo wongo The release of inmates, what does it mean to you as prisoners? Because we understand at some point the prisons are congested. In one way or the other, inenge ichitoreva kuti tiko tiri kudikongesa ma prisons tichivachienda kumba
kunosangana nemhuri dzavo isi tichikwanisa kusara nevasungwa vatinge tinavo because we know a smaller community inokwanisa kudzidzisika zvakanyaka zvakanakawo yes and we understand vabuda vacho vareforma vakwanisa kunojoina society vachigara futi zvakanaka. The last words of wisdom to the society in terms of reintegration with those people who see them as criminals. To society, we advise them to receive these released inmates. Vavagashire nemufaro nokuti havasina hamu yavaka vachifungidzwa kuti vanayo. They should receive them for integration, we communicate nawo, wogara nawo musociety zvakanaka. Also the employers. Tinokurudzira zvakare vane makambani vanokwanisa kuemploya vachipapa mabasa ekushanda nekuti vakadzidza zvinhu zvakawanda zvemumaoko zvavanokwanisa kunge vachiita. So let's not shun to employ them. Let's employ them. Tovapa mabasa ekuti vashande. Tripen mwadiyo. Muri panapa. Mune munarobuda here. Chichenyu. Hanzvadzi yangu. Yakamira sei nyaya iyi? Hanzvadzi yangu anga akapara mhosva yekopa cables. Anga akatongerwa makore 10 years. So far anga sentenza 5 years. Anofana kubuda shaurini. Tinati 2028. Yes. Munonzwa sei? Ndikunzwa kufara zvisingaite nekuti ndanditori panguva yakaoma. Aive nemhuri yake iye pache zvake asi inini wachona takaberekwa tiri trimba medu saka ndiye munhu andotarisira kuti angafanira kunge achichengeta chi vabereki. Saka mashoko apa mungade kupa kune vamubudisi? Ndinopa kutenda kune vaimuchengeta vaigara naye kuti norudo rwavo rwavaita rwavaratidza kuti vanga vachamubuditsa kunze. Makasimba here? Ndiri kufarira mwana wangu ari kubuda nhasi. Zvishuwo. Mwana wenyanza? Anonzi Tatenda Nyangapete. Tatenda anga ane 8 years. Akapinda nemhosva here? Anga ane mhosva yekopa. Anga akanzi 10 years but akazobvisirwawo ndobva azosevha 8 years. Saka muzuva ranhasi ndiri kufara zvimwe zvisingaite asi chandinotendawo kujeri kunoku mwana wangu akadzidza zvinhu zvakawanda. Akadzidza engineering, pasta, aiva ari munhu anonwa bhurongo but kumuona kwandakaita kunokuya kwandaingoita ndakaona kuti mwana wangu achinja upenyu hwake. Saka iye nezvatova pasta wechechi AFM. Saka ndiri kufara chaizvo muzuva ranhasi kuti mwana wangu aita sei abuda. But tingati jeri rakaipa but jeri rakanaka rinoranga vanhu svika mwana atedzawo chi gwara rakanaka. Asi musi waakapuwa sentensi muri musi waaitonga majistrate ndandiripo ndakatofenda zvokutoti ndakatoendeswa kuparire nyatwa ndasingatombozivi kuti ndaendeswa kupi. Ndakafenda zvimwe zvisingaiti ndakazopepuka ndaa kuparire nyatwa. Ndaifungidzira kuti pamwe zvandainzwawo vanhu vachitaura kuti kujeri kunoabviswa vanhu kunoitwa sei saka ndakangofunga zvinhu zvakawanda musi iwoyo. Ndakabatikana zvisingaiti. Ndozvakandibata. Tatenda akanga ari mwana akaita sei kuzosvika tizozvifananidza nenyaya yekopa iyi achikura achiri mwana mudiki anga ari mwana aiba shuga nedovere? Anga asingatomboba shuga ende anga ari mwana anoteerera ende kuchikoro aigona. Saka paakazongosvikawo apedza chikoro chake form 4 akazongowanawo shamwari dzaakazotamba nadzo ndodzakazomupandutsa kuti apinde nzira yakapinda iyi. Asi taimu yakauya achitorwa taitodya sadzi
achuya chitoro chinzi neshamwari dzaka ah totokumuda tukumuda kwaito naye mvura mambiri muna December tukumuda ndikatumuda kwenda naye kupi zvikanzi ah mhomu tikudzoka naye mai manje ndandatobika osadza rangu nemaguru tichifara tichitoshiyana kudya tiri pa table kata ah mama ndobvanga kuvhara plate zvikanzi ndikudzoka mai manje ndokubva angoenda anozodzoka saka takazoona kusima 3 pauya mukomana aitonoka akanoka pa door takarara zvikanzi ah mai tatenda vhurai window ndobva ndavhura window zvikanzi ah tatenda aro wasteric ndikati aroirwei tatenda zvikanzi ah tatenda aonekwa achidambura tambo yekopa but vakomana vangu vari 5 but pau 5 pavo iye ndiye abatwa zvototi mwana wenyaruwa mino kuti akapona hamino zveshuwa takazoenda tikanoona paanga akarohwerwa pacho ropa zvaranga rakaita zvikanzi mwana wenyatotakurwa aenda kupolisi ndobva ndateera kupolisi polisi ikati oraiti isusu mwana wenyu panapa hamumuoni mwana wenyu motomuteera kuharare munomuteera pachaji ofisi ndokwaari zveshuwa takazomuteera vatasvika kuchaji ofisi ende mwana wangu fesi yakanga isingamboratidza hembe dzake dzakaita kuzara ropa saka ipapo futi peni yacho yakabva yatondibata zvachose ndikati mwana wangu haabuda ari mupenyu ndofunga akangoitiwo kafira mberi but nekuzofamba kwenguva ndakazono zvandakuenda iye mwana wangu akundikansera kuti aiwa mama musafunge zvakawanda mama kunoku ndiri right ende ndiri safe zvokuti dai ndakaramba ndiri kunze mama pamungadai makatondiviga nemusikanzwa ndandakuita asi ndinongofara mwana wangu kuti iye nezvaapastawo akuziva kunamata ane chikoro chake chaakaita saka ndinongozvitendawo pamberi pamwari kuti aiwa chikoro chaakaita mukati maainyora hamene aingoitawo zvechikoro here saka asi mabhuku akaanawo ehe ndechipi chinhu chatinodzidza nokuti matauro kuti akauya pakatorwa neshamwari chii chatadzidza panyaya yemwanakomana wenyu nekutamba neshamwari dzaaitamba nadzo ndatodzidza kuti kana izvi nezvi ndikamupihwa mwana wangu ka handichada kuona achitamba neshamwari dzakadaro ende ndofunga nezuro zvavakanzwa kuti mwana wangu atatenda akuuya shamwari idzodzo dzakaita sedzisiri idzodzodzo pane vamwewo zvavo vanga vai kuzongoda kuti vamuone vamupemberewo nokuona kuti mwana aita sei shamwari yedu yabuda but ini ndakabva ndarambidza pagedhi kuti ini handichada kuti mwana wangu atambe nevanhu vemunyika tatenda amunhu aakuita sei aakuziva mwari ehe imimi muchinzwa mashoko ekuti akwana paamnesty yetwana president ed munangagwa shoko iri rakasvika sei pamuri uye makanzwa sei ini ndandiri kubasa ndakazongonzwa foni yabva kuno vafonera dhidhi vacho vachiti ah muri baba watatenda nyanga peta here zvikanzi hongu zvikanzi ah tafona tiri kunopafamu tatenda nyanga peta ndiyani wenyu zvikanzi mwana wangu zvikanzi ah tikukumbirawo kuti muuye kuno muzotora mwana wenyu ari kubuda neamnesty yauya yapurezidendi ndofunga ha inini pandakazvinzwa soka ndakafenda nezuro handidi kunyepa nekufara chaizvo apa ndakufara maiwe ndakati ichokwadi here chandiri kunzwa ichi asi ndakazongofara hangu ndaona kuti aiwa tauyawo kuno kune zuro zvikanzi aiwa mama zveshuwa mwana wenyu ari kubuda mangwana nhasi hapana mwana munhu ari kubuda motozouya mangwana but hembe dzake siyai ndobva tauya nesutu yake yakanaka kuti yawo ibude wakachena ehe samufundisi vabude vakachena panoitika zvinhu zvakadai especially kana mwana musikana kana mukomana aita musikanzi kupamba zvechokwadi ndakasangana nazvo asi nini ndingati zvangu kuvana vasikana vangu inini hapana mwana akandinetsa vana vangu ndine mukomana 1 yetatenda ndiye mukomana 1 number 2 wekutanga musikana wechitu ndiye tatendawo nevamwe vandauya navo panapa but kuvasikana vana vangu vese vakatorwa nemuchato hapana mwana akangoenda zvake but kumukomana kuti andakatarisirawo zvinhu zvakanaka but still taangozvitarisira zvakanaka nekubuda kwaaita achiziva mwari aichokwadi apo ndakatukwa vakandituka zvishuwa bhozi ini pane dzimwe nguva dzavaitomboti iwe taura nemwana wako nguva yari kupinda muno mumba haina kuita se haina kunaka ndikataiwaka imimi sababa tauraiwo nechi nemwana inini mwana ndiri kutaura naye but pamwana undidherera samai asi iye ega takaitaiuya nababa wake panapa baba vake vaigara vakataura iye aigara akataura kuti baba ndofungai ungadai ndakateerera zvamaindi tsura kuti mwana angu regera kudai kudai zvichakupinza panguva yakaoma
Saka zvishuwawo baba ndinokupai ruregerero namama kuti ndakakutadzirai. Ehe, aiwa akakumbira ruregerero. Ehe, takazvigamuchira. Vanhu vari kunharaunda yamunogara ndekuti kutafara. Vanhu vari kutafara vachinzwa kuti mwana wenyu asungwa, maneighbors. Kazhinji kazhinji kana mwana wapapapa achirova vanhu vachiponda tisende takutonzi tiri mumunti. Ehe. Muri kuonekwa sei nevanhu vemunharaunda yamunogara nayo kutafara? Inini hapana hangu chandikuona chakaipa. Bekozi maneighbors hangu ese nezvino ndakaona pamba pakazara kudai. Ndakaona pakazara vanhu vachiti tauyazoona tatenda. Tikataura tatenda tanzi tiri kumupiwa mangwana. Ehe. Pane chii chiko chaitika chatigona kuchipedza tisina kutaura nezvemukuru wenyika? Munangagwa. Maiwe president wangu ndinokudai. Ende president ini ndiri former chairman yomabvukuta fara ku2B. Saka nhasi ndatongotadzawo kuenda kuprogramu nenyaya yekuti mandiburitsirawo mwana wangu mukati menzvimbo yekufamu kuchikurubhi. Ndauya kune imwe independence. President ndinokutendai nezvamatiitirawo matiburitsirawo vana vedu zvatasingafungiri. But ndinokutendai president. Ndinoti maita henyu baba nezvamaita. Aiwa tinotenda mamashoko enyu kune vabereki vane vana vane misikanzwa tichivhara hurukuro yedu yanhasi. Ndinoti vanhu vamwari kunzokoka ngatirayirei vana. Ende tinoziva kuti vana vedu izvi nezvi hapana mwana achateerera. Vashoma vari kuteerera. Vana vazhinji vari kungonwa tubhurongo, vamwe vari kuputa mbanje. But akomana inini ndadzidza zvakawanda. Vana vedu ngatigare navo pasi tivakanzire kuti aiwa zvakadai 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 hazviitwe mukati meupenyu. Rayirai vana venyu. Tinoziva kuti vamwe vanotorova mai. Asi nekuvanhu vazhinji vakadzidza zvakawanda kudhuze nekunharaunda kwangu nenyaya yemwana wangu zvakaita mwana wangu. Saka ndinoti vanhu vamwari chengetai vana venyu, kanzirai vana venyu munzira dzakanaka. Ndinoti ndo mashoko angu ekupedzisira. Tinotendaaziaaia maita henyu. Thank you.